Takaenda pamaswere tobva tasvika avasamutsva ndo mukomana asara aripo, asi vakomana vakabarwa vari vatatu. Pavakomana vatatu iye ndiye aripo, vana vaviri vavo vakashaya ndiye anga ari last born, asi anga akavaka pamusha panga kadi vakavaka pakapwanyika. Saka patakasvika tikaona land inosvika almost 3 hectares dziripo. Pa 3 hectares pane portion yakanzi yakatengeswa iri kumusoro. The other portion yaizi ndeyabamunini Davis iri pazasi peyakatengeswa. Kumhiri kweroad ndo kune almost 2 hectares dziripo. Kubva tataura vakuru ava nyaya yavo hombe yanga iri yekuti ndiye mukomana asara. Saka nzvimbo yese inofanira kunga iri yavo. Tobva tangovatsanangura kuti mazuva ano mutemo unenge uri kutaura kuti even mwanasikana wari entitled because ava dai baba vanga aripo zvitaura kuti baba vavo vaingogara nevana vavo panzvimbo paanogara. Saka takabva tadiscasa zvatakazidiscasa, iye obva vasvikawo pakuona kuti chokwadi vana vemunin'ina vanofanira kudhiservawo kuwana portion though vari vanasikana. Saka takazotenderera yadhi yese tobva taona kuti tinogurirana sei. Tobva tasvika patakati mukagurirana apa zvinogona kuita fair kwamuri mese, wese obva wazokonfirma kuti vari kuwirirana nazvo. Saka ndingangoti ndo feedback yatinayo, iwo tongovabvumidza kuti vasimuke vakupei. Sabhuku anga aripo vana ava vari kutosara pawanga wangori ndo pavari kutosara vari. Saka vana vanotaura kuti zvakadii, vamukuru vacho ongotaura. Zvakaitwa takawirirana nazvo. Samusorenda vatumwa venyama vakatuma ndakavaona kushuwa zvakaitika ndakawirirana nazvo. Simon Maswera kushuwa zvakaitika ndakawirirana nazvo, handina chandakapikisa, asi tazobva vatumwa wenyu vadzokera vakanga ndofunga takazvaira tiri vatatu. Pane mwana wamukoma akazosara achifonera akati bamunini ndanzwa kuti kwasheyiwa rini, koinini yangu yasarawo here mwana wamukoma. Akandienda mwanangu apa hapana kunga pajekeswa kuti iwo pako unaenda apa tichazvibata mberi handisizwa kuti ndoita sei nemwana ini chandodzika as long as munoziva kuti mwana wani mwana wepamba ari entitled kunge aine chilet handiti chigara kuti siogara kwamakaita nani nevasikana handiti muhamba chiona kuti pane lendi yanga yasara iye mukomana adi awanewo pani honde zvadi, asi chandoda chive manyorana pasi zvamuchanyorana pasi muhamba paclick of court for files and no, it's okay. Next.